Svondo rapera. Kumuvhuro rakatanga rakanyara-nyara, svondo rakanga rakanyarara. Chero sabhuku vaiti kunokunda kutaura kunyarara, zvakaomarara kugarira pasi nhau dzamarara. Rakatanga rakaneta-neta, takazongoona mugwagwa wavaneta tikati maita. Svondo rapera ndaitochi kandichashaya zvekunyora. Dzakazoti dzouya nhau dzekutonyora. Mbavha idzuri dzinde inotanha mashizha emuriwo. Dzinopagadura zvokuparadza dura kuno dzirikowo chero ndimiwo. Itsika kana tati yakanaka, toziva mangwana ndo ichava tsika yevanaka. Svondo rapera. Zaki yakaendesa mibvunzo kuzeki, kwasara rezautu kunge bvunzo dzezimseki. Mabasa kumatare achati wandei, ruzhinji nezvigumwe guchakati wandei. Mumupendero wenyika waitenda munenda, dziri kusveta mongo wenyika namatenda. Kusavimbika kwevarume kukapiwa mukana, richave gonye richatandira kuvanasikana. Svondo rapera. Tsaona dzatakaona, takashamiswa neukurohwa akashamiswa musikana. Mapurisa eZambia haana kupa vanhu musikana, pavakangoti dhemo dzakanga dzatova shamu kumusana. Zvagara Kenya kwakakwenywa vanhu kuma. Ndizvo zvinonetsera vanhu vakakura vachipfeka masandaki. Chiipapa vanhu chamunorambira chigaro chesadhaki. Dzimwe dzidzaive mudariro. Nhau svondo rapera. Munhu kudekara mumakome kwamutoko, chiitiko here chingasaka zvituko. Yekuno mvura inoda dhamu rose kukupa. Zvinoreva kuti ufei mvura ndikakupa. Nhandare dzenge dzemabhuza ekwaseke, zvasaka vagari vaseke. Zvichashomeka zvokudzivirira pachatigozhera. Ngatimbomira izvozvo gore rezhara, kumisika yekukopakabhana. Maartists ave maambasadha emasvutu kumarana. Chakakosha chero picture riri pabhana. Chinimbi akaratidza zvinoreva light pazita rake. Kuita kwemunhu kuri mumasahwire ake. Prophet Passion vefashion mugovera takavata. Takamuka rungwana neusiku vatochata. Kufanana ne zvakanga zvakarungwa, zvakanga zvakakaringwa, zvaive zvakarongwa. Kabineti yaitungamira pamakasa epabasa. Ruto akazvisiya oga ndokumisa vaituma mabasa. Svondo rapera takaona zvigaro hazvisiki. Biden kutoti ndichiri kumhanya ndichiri mwana mudiki. Chete varungu havaindikwana papa nekumasowe. Trump aizopiwa kundiso nekurumwa nzeve. Mutimwe mutouro kana nombo, asati apotserwa namatombo. Tapedza zvose zvitupa zvedu zvakanzi Zimbabwe, kunze kwaJoseph Kalimbwe. Zvose pazvinotisiyanisa rudo nerukudzo ngazvitibatanidze. Mwana wevhu ndikuudze, rakanga rakatakura zvikobvu sase. Svondo rapera. Mambo.